Pane chitiko chinoshamisa chanoonekwa kuti aiwa eclose ally kune mutungamiri wenyika aiwa anosungwa aiwa achinzi aiwa he was involved mumadiamond theft nemamwe mascandals ake anoonekwa kuti aiwa aijuta aiwa the state zvinokwanisa kuakaunta to $300,000 zvatiri kuona kuti aiwa usangana nethe magistrate sanapinda mashokana muda nyongo pana pododwa subscribe like turn on the bell icon tipina munhu wamwe kwamjinzi a close ally of ED Munanga was the government Masimirembwa was questioned at Harare Central Police Station over allegations of extorting $300,000 from a Rwandan business person whom he falsely accused of funding Mozambican rebels. After being warned and questioned by police, Masimirembwa's shady past resurfaced. The disgraced lawyer was deregistered over a decade ago after being blacklisted for embezzling trust funds. In 2007, ZANU-PF picked him to lead the controversial Incomes and Pricing Commission (NIPC), where he was accused of extorting business. He accused of price gouging, leading the disappearance of basic goods from the shelves. Masimirembwa's involvement in corruption escalated in 2018 when he was implicated in a $6 million diamond bribe from a Ghanaian investor seeking a deal with the state-run Zimbabwe Mining Development Corporation (ZMDC) to mine diamonds in Marange. Tomashuka turikuona kuti aiwa the past yemukomana uyo yava kusevesa manje zvatikuona kuti yakubuda on ground zvatikuona kuti aiwa kuna 2007 2009 2013 information iyi yakanga isingambobude but yakubuda izvezvi zvationa kuti aiwa vakomana ava kana vangofunga zvavo kuda kungokuti ngokueliminata nyange zvako uri a close ally kune high officials in the ruling party ava vanongokubuditsa chitiko chashamisa tinoona kuti aiwa in ally kune mutungamiri wenyika information yakadai so inosevesa ichibuda kwaari zvanyanya kuona kuti aiwa vakomana ava zvinenge ndo zvakatozara zvitori mavari vakomana ava vanenge vari kuma high table ndo madhuza anenge achiita tudze mafungiro enyu kuti kudii pamusoro pekusungwa kwake pina kuma section yedu subscribe like and turn on the bell.